Ndarabigas ndauda kuroora kama kachiatowepi unokwana kahonda fiti panonzwa nyaya dzemutupo izvi zvakamira sei? Makadha mbana wangu zviriko ungatise mutupopi Mamoyo. Namamoyo vane rudo ndo uri moyo wache uyu vanogeza vakanyarara asi ukamugumburisa haazoreke ndo ananyamita vanonzi ananyamita. Alright. Unomwe futi Soko. Ndo dewakai gudo unonzwa piramidi anenge ati jamba soko kana mama anogona kutodirwana zvavhiringidzika kupopota vanopopota Baba yavo nachihera. Nashava avo maonazi kani chera anopenga zvokupenga zve zvokusikorasa nyama kubhawa anogona kunyora musha wese kuti pachihera kubvira zvikochokari kitsinembuka Koya chihoro. Vatsunga ava vakanyarara asi kana mapiragodzi adzoka ukamutadzira kumugungura haanyengeredzeka achidzoka chihera zvekare asi vanozopedzera zvo vakunwa hwawa vakunakasika mushanekedzwa rodoka ana chihoro Madhuwe. ana madhuwe ndananyemba kava vari smart asi kumba kwavanogara kwacho kumba vachibva kumba unogona kuita mahwani asi vanoti siyane kutaurisa very open direct havanzvengenzvenga namadhuwe. Koya shumira shumba masivanda. Masivanda aiwa vakadirwa shuga kava ndo vakadzi but very jealous vanochengeta territory yavo sezvinoita shumba izvozvi and vanorwa very vicious. Alright. Vapera Ndo wacho waisati nawo. Thank you.